Mukasese. Uri. Ah, mushe. Dog ari basa mangwanani saka nhasi tikuita malaini mangani mangani. Ah, magupa kai. Hazvinombomira mushe. Kuenda. Mashoko andobva kutambira izvozvi. Hanzi vanobva kusuwisa Nda mai ako vanga vaenda kwahanzvadzi yavo sekuru vako ka. Yeah. Ndikufonerwa izvo kuseni kuno kuno ndati handingamhanye kukuudza. Hanzi vangodonha vachibva vati ziko. Kuti ziye zini. Kuti zii sekuita sekumuta. Zvekutonzi Mai ako hakusisina munhu. Amai we moyo madura. Mama kani vedu we. Vadarireiko vedu we kani. Inga ndinambonyatsotandara ndasati ndakatsovaona. Mama imi. Mai we madura. Kumdara tungonzwa noise ko chiko chiri Mai vangani ko murai. Kunzwa noise nekumbo. Mai vangu here. Mamuro here ata seko mongo. Hai. Amai. Amai ake vari kunzi vangodonha kusina. Amai. Ha. Amai kani. Ndara munoreva mama vamoko. Eh. Nyaya kuchema koko. Madura. Vanomona mari mwezuro aya. Eh, vanga vaenda kuhanzvadzi yavo saka kunzi Ndichavawana kupiko. Nematambudziko kamdara. Ah, hey, hey, hey. Hazvatombomira mushe. Sesimba unyaradze mumwe wako. Mai vangu kani. Mogo zvinowanika. Hazvina kutanga newe. Aiwa. Pakanaka here pano? Murai. Hazvambomira mushe. Chiiko nhaimo? Ah. Kungonzi hanzi kuseni kunoku amai vake mogo hanzi vangoti dhi. Kusisina munhu. Ukaenda kuhanzvadzi yavo. Saka ndowatondibata kuseni. Kubva mafira kure here. Maoneko asawira vangu nhai. Handiti ndiwo moyo here. Chii handichaziva kuti chii chamboitika. Vedu we kani. Kana kungopiwa notice nerufu. Vedu we. Chikomana chipinda mumba unyararidze umwe wako. Muite muuye pano ndikutsanangurire zvo. Vedu we. Ai ndozviwe. Aya ndichifunga kuti mukomana akautosimba. Wotoita semurume. Ndoda kuti ubudeka utore bhuku nepeni wotanga kutokolekta mari nehupfu nekuti panhamba panoda kudyiwa. Kuti titimende tese neumwe wako uyu hazvingabude. Nekuti toda kuti aite zvinhu panodiwa huni nekudii nekudii. Saka mototi umwe nekuku umwe nekuku wotosimba wotoita Ndandafunga manje ka. Ndandikuti muri pano henyu ndoudza vamwe vasati vakuziva zvaitika izvi. Ndombopinda muraini. Ah, mukadaro munenge matogona. Nekuti handimuona kuti hapana kana vanhu apa. Anouya tobatsira basa nekunyaradzana. Eh, vanenge vanguyo mungozo ndozviri panapa. Ava ndoita sekudaro. Saka zvaita zvakanaka. Zvaita zvakanaka zvisingaiti. Uri kufamba? Ya. Ko upfu. Ambopiwa. Upfu wakolektwa. Wakolektwa but wazowanda manje saka kune 3 masaga atasiya kwamai mhofu. Upfu togona kumbosiya unogona kufanira one bucket chete ndizvo. Ndomari yako. Saka toita sei va? Imboenda kumba, imboenda kumba. Anoti uri pakuchema kuti urambe uchinzira futi uchifamba murena hazviita nditi. Aichoka. Eh, imboenda kumba. Saubvuma tinoita kuita sei nawo boys vangu vatoti ani 3 masaga achakutenda namai mhofu. Hupfu. Ndaimbotora one bucket chete mbosiya humwe. Oh. Eh, unogona kunopiwa one bucket. Ya, alright mdara. Eh, sazvidyako moyo zvinowanika nditi. Ah. Ah, pakaipa. Eh, alright. Alright mdara. Dzacho pane matanda andaona pakona apa ndoada kutozoita sei? Asawira ko ukagoyozonzvaira vavanzi vangu hadziko Naye asawira. mapumwe yozonzvaira vanzi iwo wa wakasviba Kusiri ndisipoka Naye asawira. Jimmy, kunje kunje chese muri kundiona dai? I mean, ndiwe Ukapinda uri mumba kutabata huni murasi. dzese dziri kurongwa idzi. Uri kunzi mafa wani. ndafa Mwana mugo atoenda kuno kunotora kusarudza chema uko. Totoisa moto panapa Naye panapa. asawira. moto weko mukuti chiko Patonzwa nekuungana moto uri kumvura uko pana pakatozara vanhu muri kunzi matotenda dzakare kare Matanda asawira. akatounganidzwa uku. adaro ndiani Murume wako ndanzwa mhere ndiri kumba kwangu Mogo ndati akachema kwaitikei. makuseni. Mugo atambura. Nei mwanangu ona amai wako apa. Ndozvekutondinetsa pauchichiuda kuita. Nei mwanangu tinyarira kupi? Chema dzevanhu wapiwa ufu vanhu wapiwa. Mai wako ava rakawatana. Makuseni mukati amai vafa. Mama makasimba. neko ndiwo mamuresera kundiitele kuri muresera kuri ne chimwe chikuite ini Avhunduka kamwana ari kuti chitunha asunzwisa kuti ndimasawira mwana uyu. chitunha asawira ndakakudzai kuenda kumba kwehanzvadzi yangu here Saka iwe magona mudhara wako Hanzi nemurume wako iwewe namoyo wafonerwa makuseni vachinzi iwewe wangodonha ndobva wati zii. Ndikatoti mwanangu chisimba ukatadza kusimba panapa ka zvinhu hazvingambobuda. Ndati Vari mogo kutuka achema baba vako makuseni. Mdara handina kana time ndapesana nawo apa ndachibva unokolekta mari yechema. Ndobva ndatisangana nawo apa ndobva vanditi tone vandangwaradza mari yese bva vaitora. Saka mari watora? Eh, apa ndatomiriswa futi hupfu kwamai mhofu chichichi. Hanzai hupfu chisiya. ikoko Eh, hanzi chisiya hupfu riko unoona kungopiwa kana one bucket. handi kwasiya Handi baba wako vasati tovasiya kumba handi kwasiya baba wako Anozouya kuno kumunda dzako. Good morning, morning. Morning. One. sinyoro zvandanzwa kumba kwanzi chi Eh? zvandanzwa kumba Nematambudziko. ini nanguka Vafa Eh? munondikandisa mapfumo pasi zvandanzwa ndizvo nimbabatei